Ndati makadii mhuri yeZimbabwe, ndini ndinonzi Baba Mutongi, pasi rose munondiziva. Ndauya neshoko rakataurwa naProphet Makandiwa vachitaura pamusoro pekuti ingava n'anga yechokwadi, angava maporofita echokwadi, hakuna anokwanisa kundiudza kuti muhomwe mangu ndakaisei. Zvino ndiri kuti kuna VaMakandiwa ndinokwanisa kukumisai zvachose kutaura kuti hamuna rimwe bhii kana rimwe shoko ramungazogone kuporofita zvachose, kureva kuti hamuna chimwe chinhu chamuchazokwanisa kuona nezvandinenge ndaita, nekuti simba randiinaro inini rinogona kukupunzirai pasi, kukuudzai chamapedza kudya kumba kwenyu nependi ramunenge makapfeka neshoko ramapedza kuudza madam muri mubedroom or maakubuda kubva mumba muchienda kuchechi nechamunenge mapedza kudya, zvichireva kuti imimi pashoko renyu ramakataura kuti hakuna muporofita anokwanisa kundiudza inini ndakazvimiririra ndiri ndega, kwete kuti nemamwe maporofita kana kuti nanani, inini ndiri ndega shoko iroro ndinogona kurimiririra ende ndichizviita ndichitaura ndiine simba, ndiine hukuru hwaMwari, imimi makamirawo nehukuru hwenyu. Ndachipedza kukunhongai zvese ndochokuti imimi sezvo muri imi munhu wakaisawo shoko iri, 1 million yenyu iyi mataura ndaiisa pahomwe, ndaisa pahomwe ndochikuti iwe chiporofitawo nevana vako vari muchechi vazvione kuti ini mangu muhomwe ndaisei, iwe uchitaura kuti waisa chakati chirimo muhomwe. Saka shoko randaita ndikati ini ndichaporofita zviso zvamuinazvo nevana vari muchechi menyu vanenge vachiturikira vaya zvamunenge muchitaura nevanenge vakagara kumberi, ndombokurondedzerai mumwe by mumwe chete vese vakagara pafront paya paya, ndichimuudza kuti iwewe une zvakati, wakadai wakadai, iwe wakadai wakadai, ndongokuroverai 5 chete, ndobva ndamira. Zvino inini ndobva ndataura kuti aa, inini nhamba dzangu dziripo pachivhitivhiti, ndasiyana nemi munotaura shoko muchitya kuisa nhamba dzenyu pazvivhitivhiti kuti pamwe vanhu vangazokutsvagai vakati aiwa ko muripi, huyai. Uye ndasiyana namamwe maprofetsi vari munzvimbo dzakasiyana siyana nevari kutya kuti ah no, tinozotsipikwa, ah no, tinozoitwa zvakati. Inini ndiri ready nekuti nhamba dzangu dziripo ipapa. Saka chese chamunoda kuti tinge tichiita musi weSunday, ini ndiripo, ndichauya netsvimbo yangu iyi yamunoona, ndoyandichasvika nayo musvondo menyu nevaimbiri vangu 5 bedzi. Ndomboti cheche yenyu ngainyarare, indosvika ndosvika ndoimba, ndoti vese vari kagara pasi chiteedzerai kuimba kwataakuita pano, vomboteedzera kuimba. Takumboimba kuimba kwokumasowe muchechi menyu imomo, ndomate takumboita zvokumasowe. Ndachipedza kuimba zvokumasowe ndochitanga kukunhongai. Handina wandinoshedza nezita ba, asi ndichanhonga mumwe nemumwe, mumwe nemumwe, nekuti ndakunzwai muchibudisa muchiti vaporofita variko, vamwe vanotaura chokwadi, vamwe vanotaura zvimwe zvekunyepa. Ipapo tinoti Mwari kana achitonga mauri haufanirwe kunyeba ba, unofanirwa kutaura chokwadi sezvazviri, kureva kuti isusu chero munhu akati ati ndedambudziko ari kunzvimbo ipi, unofanirwa kumubatsira. Akati ari kuda kuti awane mari, unofanirwa kumubatsira kuti awane mari, nekuti Mwari simba reminana anaro. Ende Mwari hatizogoni kuti umuenzanise nepfungwa dzino nezvamuye muchifunga imimi. Aa, Mwari anobva akunyadzisa kukupuruvha kuti haungataura kuti nyika yake yose haina anonzwa shoko rake, haina anonzwa iye Mwari. Ipapo ndo patakamirira kuramba shoko ramuri kutaura. Saka izvozvozvo makasununguka kutishevedza, makasununguka kuti huyai tisangane kana papi kana papi, topuruvha chokwadi chinenge chiripo. Sane kutengesa chechi iri muno muChitungwiza iyo, muunganidze 1 million yangu ndisvike ndichitora mari zvangu, kana kutengesa mota yamunofamba nayo.